Maiguti varamba mota nemari yaSewekineli vachidedzera kuti handibvumi kupusiswa nemi vanhu veZANU-PF team yevarakashi. Take your money and use it elsewhere. Kuda kutitambidza bhora risina mweya. Muri matsotsi evanhu. Mari yako nemota yako handisi kuida. Handisi gadzima kuti kudi asiteerera munzwe zvataurwa naMaiguti. Vanhu vafara zvisingaiti. Talking about this, I've just heard this. But me, I'm not going to take that money. And I don't want that car, that Land Cruiser, because I already have the Land Cruiser that I've been... I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naMaiguti, but Sewekineli akazvinyora. Kana muchitoda munongonodongorera zvichiripo, akazvinyora. I'm sure it's 4 months, 5 months, I'm not sure. But achivaudza kuti endai munotora chichi achizama kuvabraiba. Munongoziva mega zvinoitika zvinoitwa neZANU-PF team yevarakashi. But Maiguti varamba, of which ndo vamwe vanhu vari kufarirwa nevanhu muZimbabwe, because mumwe akatinyadzisa especially kuchechi. First time kuona munhu wechechi aramba zviri pachena pazere vanhu ndiMaiguti. Munongoziva mega vakashayikirwa nemurume wavo. Mumwe munhu akatinyadzisa taifunga kuti acharamba mota nemari ndiDr. Pastor Ian Ndlovu. Vakamhanya vakanotora nemukadzi wavo, vanhu vakabva vadedzera kuti ndiwe Judas Iscariot. So one of the people aramba mota sezvakangoitawo Ngidhi naThomas Mapfumo ndiMaiguti vadedzera kuti ivo ukadziya moto wembavha newe watove mbavha. Isusu chechi yedu haigamuchiri zvakadaro. Izvozvo zvaita kuti vazukuru mambuya nehandai vafare vachidedzera kuti toda kuenda kuIsayoja. Ndo right church yekuti tiende kunonamata, because vanhu vakawanda vari kungobvuma mota, especially kumachechi vari kungobribwa. So guys, handizivi noti kudii, but vanhu vafara zvisingaiti vachiti ndo chechi chaiyo chaiyo kuti tiende, kwete kubvuma kupusiswa neZANU-PF team yevarakashi. Mukatarisa Pastor Dr. Ian Ndlovu vakatopusiswa, vaitombotaura maprofesa ainakidza, asi pavakapuhwa mota vakabva vanzi nyarara usataura zvimaprofesi zvako izvo.